Muri ya Zimbabwe ndiro timamukaseko matima nese nyika ino. Mangayo munyika ya Zimbabwe nekunze kwenyika ya Zimbabwe sikusiva kunyoti nguva dzese tinenge tishuyane nyaya dzenyu. Tisikuzivisei zviri kuitika matima nese nyika ino mungayo munyika ya Zimbabwe kana kunze kwenyika ya Zimbabwe zvese zvinobatika. Ndosaka tiri mukati mekuzvitaura zvinenge zviri mukati mekuita nekuzivisana kuti zvakamira sei. Kana zvichida kubatsirika tobatsirana, zvoda kugadziriswa zvogadziriswa. Vanenge vachichema tichinyaradzana. Donzo redu nderekuti dai takwanisa kubatsirana mumwe nomumwe orarama mune zvakanaka munzvimbo yaari. Muri yeZimbabwe ndava nenyaya inorwadza, nyaya inosunwisa. Handikwanisi kuti mangwanani akanaka chikonzerwa kune vari kuchema, kune vari kusuwa pane zviri kuitika. Muri yeZimbabwe nyaya ndakabata panguva ino inyaya yakaitika nezuro kuma 7, 8, 9, 10 nezuro kumanheru kunzvimbo yekwamutoko Chief Chikwizo sub mushamba. Muri yeZimbabwe nyaya yakaitika ndiyo kuti kune mukwasha murume anga achigara nemukadzi wake, achigara nemukadzi wake ndokubva tanokwana kuita ivo vanomwe vaviri vakasheka kukasara vaviri kukasara vashanu. Asi vanhu vanga vachigara nemudzimai wake kunzvimbo yavanokorokoza vari muri yeZimbabwe kunonzi ku Nyamagodo ndiko vanga vachigara nemukadzi wake vachikorokoza. Murume achibva aita girlfriend ikoko, aita girlfriend ikoko mukadzi murume anga kuita sekunonzi anga kunyanya kutambira ku girlfriend achisiya mukadzi wake but vari kukorokoza kusvika zvekuti girlfriend nemukadzi wemumba vange vakuzivana. Saka munozviziva kuti kana vakuzivana vanotonetsana chikonzero, hakuna kuda kuti murume wake atambe nemumwe munhu iye akaroorwa. So girlfriend yakazoenda kune imwe nzvimbo, murume anga kuti kumukadzi iwewe ndiwe wakaendesa girlfriend yangu. So vanga vakunetsana kusvika pakurwa mukadzi, kucheka mukadzi nebanga. Mukadzi akazotiza achibva aenda kumba kwehanzvadzi yake, kubva kunogara mukwasha kuenda kunogara tsano vake hanzvadzi yemukadzi about 500 meters 5 kilometers. Asi mukwasha achisvika pamba achibvunza kuvana kuti mai varipi, zvichinzi mai vabuda vaenda kwasekuru kunova kuhanzvadzi yavo. Murume akabva atevera ikoko, atevera ikoko muri yeZimbabwe akabva asvika, achisvika pamba ndokubva apisa dzimba mbiri dziripo dzavatezvara. So paakasvika vanove ndivo vatezvara vanga vasiko vaida kurufu. Mukati menzvimbo iyi mange muine rufu. Amai vanove ndivo ambuya ndivo vanga vasara ipapo. Nguva yaakasvika ipapo ambuya vachimhanya kuti rega ndiroshedza vanhu vari kurufu sezvo murume wangu ari kurufu. Mukwasha achibva sara akadira petrol dzimba ndokubva apisa. Asi muri yeZimbabwe hakuna mashoko ekuti kune akakuvara kana kuti kune akatsva, but midziyo nezvisi zvanga zviri mumba isizvo dziri dzimba dzepama zvakatsva zvese. So tine mashoko atiri kugamuchira zvakare kuti kumba kwake zvakare ari kuratidza kuti iye anenge akapisa zvakare. So hatisati nyatsonzwisisa nezvepamba pake kuti akasiya aita sei, but iye haana kuwanika achibva atiza. But kune hanzvadzi yake kwaadzokera zvakare kwacho kwaanga achikorokoza, kwaakasvika akataura mashoko zvakare kuti kwandabva uku ndasiya ndapisa dzimba ndaparadzira vanhu zvinhu, saka inini ndakutiza. Saka murume uyu nyaendeswa kumapurisa, murume uyu ari kutsvagwa. Mukadzi akarohwa akakuvadzwa. Saka kutaura kune kwatiri kuita akachekwa nebanga. Muri yeZimbabwe zvinorwadza zvinosuwisa kuti iwewe ndiwe waita girlfriend, iwewe ndiwe onetsa mukadzi, iwewe ndiwe pisa dzimba zvakare kusanganisira dzako pamwe chete nechi nidzanatezvara. Apa ane vana vashanu vari kurarama, vachagara pai, vachararama sei? Ko mukadzi wacho andorarama sei nevanhu? Ko iye zvaatiza chichi chazoitika muri yeZimbabwe? Zvakawanda tichange tichikuudzai kuti zvakamira sei. Inyaya yaitika mukati menzvimbo yekwamutoko kwandiri kutaura muri yeZimbabwe. Vakawanda vanokuziva, kunyange vagari munzvimbo iyi vanotoziva kuti chii chaitika ikoko. Ndati nzvimbo yaitika kwamutoko Chief Chikwizo sub kumashamba ndokwaitika nyaya. Tinotenda muri yeZimbabwe, tichange tirifamba tese tichiudzana nezviri kuitika. Ndatenda muri yeZimbabwe.